Nhasi uno izvonzo rino tiri panguva yeFamily Week. Panapa tiri kukuonai muine mhuri yamuinayo. Munokwanisa kutiintrodusa kuti nhasi ndiani akushanyirai here uye wamugere padhuze naye ndiani? Nanasekuru vese vari pa munogona kutitaurira, ndimi MC nhasi. Alright. Avo vari padhuze penyu ava madzimai vangu ndo vekutanga vakuru vacho. Alright. Ava ndo venumber 2. Vana vacho ndivava. Tinotenda tavaona. Mune vana vangani vese zvavo? Tine 4. Mune 4. Umboita taakupedzisana nemashoko eromance. Ofisa vanondibvumira. Chitaurirai murume wenyu madiro amunomuita yambo. Zvinzi kwamutaura. Tapinda panguva yakanaka manje pachirongwa chese chine. Vautaurire madiro amunovaita. Takamirira. Teddy. Mutange ayo. Ava tiri kutanga nemi. Musadzore mic. Wambona munaidzorera ice cream kune aitengesa. Oi. Zvamunodai mamuri paWhatsApp, so handika maigona kuvatekesera muri mega. Nhasi kuti WhatsApp yatinzwe. Munoda kuti mutange nekuti Teddy. Taurai tinzwe. Chamada kuti ufokase kuna Teddy. Ndaona Teddy. Teddy mashoko ako. Alright. Teddy makandikoshera, kundikoshera kwamukandiita. Chero zvangu ndine vabereki vangu vakandikoshera nekuti iwowe ndiwo unondichengeta. Ende ndakazvipa nguva yangu yekuti ndichabva mukati memba yandikaberekwa nevabereki vangu. Ndichiseparatana nayo ndichisanganiswa newe, tichisanganiswa tichinzi tichava nenguva imwe chete pakurarama. Saka kana ndakakutarisa unenge wakatondikoshera nekuti ndiwo baba vangu. Zvisinei, nhasi uno takananga nenyaya yeFamily Week. Ndokekutanga here muchivhisitirwa muno? Kakawanda. Aiwa, Mwari vanokudai. Kuti tinoona vamwe vari kutoshaya kana mwechete anovavhizitira. Zvakakukosherai zvakadii kuti mutenderwe kunge muchionana nehama, zvikuru sei paFamily Week inobva yazouya nevana? Alright. Inini zvakandikoshera pakuti tinomboonanawo nemadzimai adakasiya kumusha, zvekare nevana. Pamwe pacho vamwe vanotongwa makore akati wandei. Saka vana vanozonge vakukura vasingazivi kuti baba ndevapi. Saka ini zvakandikoshera kuti vana vangu vari kutoziva kuti baba ndevava. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Tiri pachirongwa Home Away from Home. Chiri chirongwa chatinopinda maprisons ose mukati menyika ino yeZimbabwe, tichitaura nevari kurarama vari muusungwa, zvikuru sei tichitarisawo zvinhu zvavari kudzidza, uyewo nemaactivities anenge achiitwa imomo. Zvimwe zvezvimwe zvatinopinda tichitarisa inguva yekuongorora nekunzwa kuti vanhu vanonzwa sei nechirongwa chakaiswa naCommissioner General vachihovhu kuti kuve neFamily Week. Vari kudzimba vachimbouyawo vachizoona hama dziri muusungwa, vari muusungwa vachionawo hama dzinenge dzabva kumba, kana ari murume achionawo mhuri yake, kana ari mudzimai achionawo mhuri yake. Nhasi tiri paguru rePrisons Standard Service, tafumanai kana kuti simbi yebasa. Ndina mukoma vandinavo panapa pamwe chete nemhuri yavo. Makasimba here mukoma? Tinani makasimba. Tiri right. Ndikushuvira kudai ndandine ndebvu shoma dzinenge dzenyu hadzidhure kaisi. Dzangu dzinowanda. Nditoshuvirawo kuti dai ndaonawo dzakawanda. Manje munobvumisa mabhabha kana. Bozi muchite everyday muchira muchinogero. Zita rakazara ndiani? Tinonzi Pardon Zvandasara. Vazvandasara mune nguva yakadii muri muusungwa? Ndane 18 months. 18 months. Makamapuwa makore mangana yogara muno? Ndingori ne 20 months. 20 months. Alright. Mushaika kupinza muno yangairi? Mushaika ndipinza muno ndi robbery. Okay.
Alright. Nhasi uno izvonzo rino tiri panguva yefamily week. Pana patiri kukuonai muine mhuri yamuinayo. Munokwanisa kutiintrodusa kuti nhasi ndiani akushanyirai here uye wamugere padhuze naye ndiani? Nanasekuru vese vari pa munogona kutitaurira ndimi MC nhasi. Ava vari padhuze penyu ava madzimai vangu ndo vekutanga vakuru vacho. Alright. Ava ndo venumber 2. Vana vacho ndiva Tinotenda tavaona. Mune vana vangani? Vese zvavo? tine 4. Mune 4. Alright. Kuvakuru kune vangani? Kuvakuru kune 3. Okay. Kuna amai kune 1. Kune 1. Aiwa, tinotenda nemhuri yakakura yakadai so. Apo pasaidi penyu pananiko? Uyu ndisavira wangu. Usavira wedu akatopindawo ndiri muno mjeri. Ari too serious kasahwira nyuma mbozvo. Aiwa, ari serious. Muudze kuti anopota achingosekera. Atizvi. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo. Kumusha mubva kupi imi? Kumusha kudande kuchitsungu. Kudande kuchitsungu. Ndiko kwakaitikira nyaya iyoyi? Nyaya yakaitikira muno muguruwe. Yakaitikira muno muguruwe. Zvisinei, nhasi uno takanangana nenyaya yefamily week. Ndokekutanga here muchivhizitirwa muno? Kakawanda. Aiwa, Mwari vanokudai. Nokuti tinoona vamwe vari kutoshaya kana mwechete anovavhizitira. Zvakakukosherai zvakadii kuti mutenderwe kunge muchionana nehama zvikuru sei pafamily week inobva yazouya nevana? Alright. Inini zvakandikoshera pakuti ndinomboonanawo nemadzimai andakasiya kumusha zvekare nevana. Pamwe pacho vamwe vanotongwa makore akati wandei. Saka vana vanozonge vakukura vasingazivi kuti baba ndevapi. Saka ini zvakandikoshera kuti vana vangu vari kutoziva kuti baba ndevava. Saka ndo chekutanga. Handiti? Muda kuwedzera futi ipapo ukoshwa hwefamily week? Ukoshwa hwefamily week nokuti madzimai vanouyawo takagarawo pedyo nepedyo tichikurukura tichionesana zviri kunetsa kumusha. Pamwe pacho titopanana mazano kuti munofanira kunge muchidai tiri pedyo nepedyo. Zvasiyana nokuti ndavhizitirwa mumwe ari kumhiri kwewaya mumwe ari mukati. Muchitaura kana nepafenzi kana nepakawindo. Alright. Pane zvimwe zvamuda kuwedzera here ipapo? Hapana. Alright. Pamwe ndichazoonekera ndisandaenda kumadzimai. Imimi panguva iyoyi idiki zvayo. Pane here zvamakasarudza imimi muno through vanasekuru vari kurehab kuti mudzidzewo zvamakabva kumba musingazivi? Alright. Zvizhinji zvacho hangu nongoti ndagara ndichizviziva. Makangwarira kaimi? Asi Jack of all trades. Asi chandinoona ndechekuti ndakanzi ndabuda kunze. Zvekubira vanhu ndakusiya. Tomboita zvekushanda nemaoko angu. Ndizvozvo. Ipapo tingati panyaya yekutora iyo chatingati chakanyanya kuti muzosvika pakutora zvinhu zvevanhu musina kukumbira chii? Hapana chikonzero hakungoti zvinongoti kana zvakubata. Handiti muri kunamata here mamuno? Zvakanyanyisa. Muri kushanda sei nemachaplain? Machaplain anouya achitidzidzisa kunamata vachitiparidzira shoko raMwari. Saka tikungoenderawo mberi tichinamata. Ndakubvunza mubvunzo nhando manje. Imimi tiri kuona mune madzimai enyu vauya vese vari kuuya kuzokuona handiti? Kune mamwe madzimai anototi murume akaenda muusungu obva atokangamwawo nezvazvonzi pangu newe tatopesana nekuenda kwaita. Imimi zvinokufadzai zvakadii kuti mune ukama nefamily yenyu, vamwe vachitongoti kana vangopinda muusungu watosiyana nemurume wavo kana nemukadzi wako wachiti wapinda muusungu? Mabvunza mubvunzo wakanaka. Ipapo inini kusaidi kwangu ndinonzwa kufara zvisingaiti because mukati matirika ndotoonawo mumwe achitotaura achitoti inini kubva ndasungwa mukadzi wangu haachatouye kana kuzondiona. Kureva kuti kunenge kwatova kuparadzana. Saka inini kusaidi kwangu
ndinonzwa kufara zvisingaiti nokuti mhuri yangu iri kundiyeuka. Handiti Sure. aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Tipiwo mukana sababa wokuti titaure nemadzimai enyu. Aiwa, kusungu. Munazotiregera tichingovhunza nemibvunzo nhando. But vavosi makadiko aiwa tiri right. Musi wavapuhwa mutongo wokugara muno muprison makabatikana zvakadini? Zvakandirwadza nekuti ndaingofunga kuti sikudeedze henyu ice cream yandakupai pamuromo. zvakandirwadza nekuti ndakangorangarira kuti vana vandichavachengeta ndega, ndinovachengeta sei? Asi nekuda kwepfungwa dzemunhu dzinenge dzikangorodza unongoti arege ndingotsvaga mabasa ekuti ndikazvishandira ndowana mari yekuchengeta mhuri yangu, ndowana mari unesira murume wangu chikafu, ndowanawo mari yekuti kana kuvanze kupi nechingofamba wachingumushanyira kuti vasanyanya kubatikana kuti vanhu vakasara kumba vakundiona ndisiri munhu nekuti ndasungwa kubva mumashure taiwirirana. Ndomashoko angu. Pamune muchitaurira vana muchivagezesa paya isusu tainzi geza toda kuenda mashops, imi muchiti kune vana geza toda kuenda kunoona baba. Panga pane mufaro wakaita sei? Vanotofara nechikonzero kuti vanenge vane nguva yakareba vasingaoni baba wavo. Saka vanenge vachitotaura ndomukana wacho nguva nemukana zvinenge zvingonhina vasi kwautombowana mukana ndovavara kutsvaga mari kuti uende navo vanoona baba wavo. Saka chirongwa chakarongwa ichi naCommissioner General chokuti muwane nguva yekuti muve muine murume wenyu chakadai, munochitambirawo sei nini? Ini ndotovapa sando here kana kuti achifanira kubviswa, ndotovapa sando dzaude varamba vakadaro kuitira kuti hama neshamwari vapote vachiona vasungwa vanenge vari kumajeri, kuitira kuti mumwe munhu asazofa negodo muupenyu hwake kuti pandakasungwa ndakaenda paya ndakafira kana kujeri hakuna aindiona, anofanira kungoziva kuti ningi uye naningi yanga yachindiona. Nanditi aiwa tinoti saka mashoko enyu kuna nasekuru nanagogo vari muno muprison vari kugara mazuva ese vaine murume wenyu, munovatowo kudi nekutambirai kwavanokuitai vachikufacilitatai kuti munge muchiona nehama dzenyu muchiita nyaya muri mega musina kana kutombofudzwa, munotiwo kudi kwavari? Ndinongoti ana sekuru nagogo rambai mune mwoyo wenyu wakarewo sevanhu vakaberekawo mhuri dzavo dziri mukati memamisha avo, kuitira kuti Mwari akuropafadze kusvika munyama nemurufu kusvika zvaparadzana chitini. Handiti asi ndakuenda kumubvunzo nando manje zvakaoma zvakadii kurarama baba vasiri musandaenda kuna maini? Zvinotongorwadza, nyange zvirema zvirwadzo unotongovavarira kutsvaga basa rekuti ushande wana uchengeta vana pane kuti uzoenzi wabatiwa kana kuti nechikomba unondoti wasiya uchiziva kuti murume unaye unenge wakaomera kufunga mukati mepfungwa dzako. Dzokorora ipapo unofanira kuzvishandira nemaoko ako nyange zvirema zvirwadza kuitira kuti mangwana usazenzi wabatiwa nechikomba kana kuti wabatiwa nechimwe chinhu iwe murume wako unaye uchiziva kuti murume wako rujeri, kana wationa kuti une shungu yekuona murume wako unongotsvaga mari yako kwira uye umona ukacharodzokera kumba. Handiti aiwa tinotenda. Pane mamashoko here ari pasi pemwoyo wenyu sandaenda kuna maini? Ndini hamuna ndotenda nekutaura neni. Amaini varofanira kusekerera, havane mashoko avada kundiudza. Tangai mataura mega zvamuda kundiudza ndisandabvunza. Isai ice cream pamuromo haindikubvunzei kana musina. Ina handipererwe kamani ndiri makohwa. Ndiani akambouya kwamuri akati dai urume watosiyana nemurume wako nokuti aenda kujeri? Havakawandisa. Musataura ine mazita. Havakawanda. Ndoprofita ndiya. Hanchaende go deeper. Saka imi semusina kuzoteerera mashoko ane musoro amaiudzwa yosiya murume wako? Chandisina kuzviteerera ini ndakaona kuti ndinoshungurudza mhuri yangu plus kuti ndivake imwe marriage nekuti murume asungwa ndakaona zvakashoreka. Ndosaka ndisina kuzviteerera. Ndambobvunza maiguru itaura kuti makabatikana zvakadii pakanzizvo baba vanzi vakupinda mukati? Pakanzi baba vakupinda mukati zvinhu zvakandibata hangu, but ndakazotora nguva yacho ndikaona nguva yavakapiwa iri diki. Ndikatora nguva yayo ndikati zviri nani ndishandira hangu mhuri yangu, nguva yavo ichikwana vachazobuda unondiona ndiriko pamwe chete nemhuri. Handiti pamwe tingawana chidzidzo isusu sevanhu vecommunity kana kuti vari kuonai paSly Media TV, kubatana kwemadzimai amai guru naamai nini muri kuzvikwanisa sei
ndio mumvunzo nawo nando iwoyo muri kuzvikwanisa. Toda kutodzidzawo ubva kwamuri. Tiri pariapo katina nasekuru veriapo. Kuzvikwanisa kwati kuzviita kuti tibatane nina mai guru vangu. Zvakabva murume wedu achiriko kumba ndiye akatibatanidza. Akaita kuti nina mai guru vangu tinge tichiwirirana, saka kubva achiri asungwa hazvinombobvira zvakatiparadzanisa nekuti tikangosiwa takadaro. Apa muri kutoya futi mese muchiya muno. Vamwe vaibva vatomarana zvotingadai titori nemascratch kune hondo kuiraki. Adii munonzwa kufarawo zvakadii kana muchiya kuzona baba kuno? Handinonzwa kusununga seni ndinonzwa kufara nekuti murume wangu achisungwa akandisiya ndakazvitakura ndine nhumbi yemwana, saka chinoita kuti ndifare. Mwana uyo anoita achiona baba vake achikura, svikira vabuda anenge achiziva kuti baba vake ndiava, asazodzungaira pavanobuda. Aiwa, tinotenda Mwari. Ivo vari muno vana sekuru nanagogo ava vanokutambira ya, munovaonawo sei nekupai mukana wokuti munge muchitaura nemurume wenyu? Ana sekuru nanagogo ndinovatenda nerudo rwavanotipa rwekuti vanotipawo mukana wokuti tiwaonane nemurume wedu pamwe chete achionawo mhuri dzake. Tinonzwa kufara nazvo pamwe chete nekumuchengeta kwavanenge vachiita ari mukati mejeri muno. Zvinhu zvinorwadza but teta kungozvigamuchira kuti chero vachimuchengeta nguva yake ikakwana achasunungura. Handiti kune avo vanoramba varume vavo nekuti vapinda muusungwa, mashoko amungavapawo ndeyekuti kudi? Mashoko andingavapa ndeyekuti vanoramba varume vavo vari muusungwa vasateerere mashoko anouya neshamwari, nekuti shamwari inogona kukudza kuti siya murume wako iyo iri paimba yayo. Zvinhu zvaunofana kutarisawo kuti shamwari inoda kundudza kuti ndisiye murume wangu iyo ine imba here kana kuti haana. Iye kana aine imba iwo wakufana uchasa pfungwa dzako kuti kuyese handiti ndisiye iye ari mumba make. Saka ndo mashoko andinosiyira kune vabi yangu vanoramba varume kana vachinge vasungwa. Takupedzisana nemashoko eromance. Ofisa vanondibvumira. Chitaurirai murume wenyu madiro amunomuita yambo. Zvinzwa muchitaura. Tapinda panguva yakanaka manje pachirongwa chese chine. Vautaurire madiro amunovaita. Takamirira. Teddy mutange ayo aiwa tiri kutanga nemi musadzore mike ne wambona munaidzorera ice cream kune aitengesa. Oi zvamunodai mamuri pawhatsapp, so handika maigona kuvatekesera muri mega. Nasida kuti whatsapp yatinzwe munoda kuti mutangane kuti Teddy taurai tinzwe chamada kuti ufokase kuna Teddy. Ndaona Teddy Teddy mashoko akuya. Alright. Teddy makandikoshera, kundikoshera kwamukandiita chero zvangu ndine vabereki vangu makandikoshera nekuti iwowe ndiwo unondichengeta. Ende ndakazvipa nguva yangu yekuti ndichabva mukati memba yandikaberekwa nevabereki vangu ndichiseparetana nayo ndichisanganiswa newe tichisanganiswa tichinzi tichava nenguva imwe chete pakurarama. Saka kana ndakakutarisa unenge wakatondikoshera nekuti ndiwo baba vangu. Ndaitatakwanda torova maoko mashoko makukuta maichisamba vanodaro taapa namai guru mashoko munhu wani zvangofanana zvaataura ndizvo. muri munhu wani? Amai guru maundivhara ini. Aiwa tingori munhu wani zvakafanana ndikana ndakaenda Alright, ndakuvhunzai mire havandinzvenge ndakuvhunzai mumvunzo nando. Zvakazotora nguva yakadiko kuti mudzibvume padzaifambira mazuva aya? dzipi chaidzo dziri kusekera dzira maze mashoma kana chikonzo choti iye anga andidai ndandamuda. Magetsi akakumira kawani mazvinzwa kamuriso. Aiwa tinotenda mune mashoko here amuda kutipa negrini office. Rega itende kuna officer. Muri kupuhwa sando dzenyu panapa maofisa mese, saka makamirira vamwe vese. Vanhu vari kukuombererai maoko manzi mupuhwe maruva enyu muchiripo muchizvionera kudai. Mhuri dziri kufara idzi family week muri kuiona sei? Ndimunoona mazuva ese pamazuva ese atenderwa nakomishina vanhu vachisangana
munoona mufaro wakadi unosanganisira watiri kuona pamhuri dziri panapa? Vice versa. Ndinotaka ndichiti chirongwa kaichi is the best. Ichi chirongwa ichi vanhu vachichitarisa, vanhu vanouya muusungwa unongonzi kujeri kugare zvakanaka, kuite sei zvakanadi, handitika. Saka izvozvi ndinoti kune vese vari kuona, handitika, takagara semhuri izvozvi, handitika. Family week kai yakanzi ndeyekubatanidza vanhu, handitika, kubatanidza nyama dzakapatsanika. Iyezvezvi ndiri kutenda mabatanidza nyama dzakapatsanika dziripo idzi, mai guru, mai nini, murume wacho, handitika. Vanhu vari papoligamy vari kugarayo vachiita sei, vachiwirirana, vachiuya kuzoona murume vari pamwe. Zviri kuratidza kuti kunze vakabatana. Zvozotiratidza kuti muno mukati umu kubatana kwavo hakuna kuzoita sei, kupatsanuka. Dzavai vachiuya vari two. Saka iso tinofarawo kuti the community iri kugara yakabatanidza majeri naiyo community. Nokuti ukauya kuno ukazvirewo kuti upenyu waita sei, wapera. Ukauya kuno kuchadzokera futi kupi, kunze. Saka ukagara zvakanaka kuno, kunze uchagarawo kuti zvakaita sei, zvakanaka. Ende vakabuda kuno kuizvozvizvo vanongogara vachingotambira sevanhu vaenda sei, vachionana. Ivo vanhu vamuri kuona ataura kuti kuma 18 months, handitika, ava almost family week yechitatu vachiuya papi, vachiuya panapa. Ndichitogara ndi panapa ama family wechichi echitatu. Ende mafamily week akanzi pagore tokona kumaita katatu. Takaita kuti kekutanga first, kechipiri kupesa, handitika. Saka izvozvi ese vanoita sei, vanouya. Saka iyo ndinotenda kuti vanhu vakaita sei, vakabatana. Isi tichitotendawo kuti isusu community inenge ichiona kuti tiri kusenzawo sei nayo. Ende tichitenda kuti iyo family inotibatanidza vanawo tozotorawo mukana watinosanganisa meme pamacounseling session edu nemafamily mediation, kubatanidza vanhu vanenge vakapatsanurana nevanenge vakaita sei. Handiti sarehab officer on admission ndichitarisa vanhu ndinoona kuti vane maproblem avainawo, mamwe akaemaneta kupi, kunze. Handiti saka ekunze aya tinokwanisa kuagadzira tiri muno mukana kuti vanhu vari kunze uka vanenge vasina mukana wonyatsokuonesana paukama kana pachikuti zvinhu zvakamira sei. Hani manzwa achitotenda kuti zvekuba ndichasiya, vaitombotsura mhuri yangu yainditsura, but ndairamba kuteera, pandazotenda achiti aiwa ndasiya. Saka zvichida kuti patikambowayananisa kuti iwe nemhuri yako yananai mugare sendifunga kuti akatenda tora mashoko daita sei ari kutenda. Tofana ati pamusoro pacho aiwa spiritual counseling, mufundisi wangu vanenge vari padhuze, tichira sei, tichibatsirana kuumbiridza kuti zvinhu zvino zvive zvinofamba. Musati mapa ice cream yangu yandakupai musaipedza, munobva matudza zita renyu rizere nerengi yenyu pano paGuruve Prison. Inini ndinonzi Brighton Kaningoni, ndo zita rangu pachitupa rekubarwa naRandit. Kana takuzoisa mazita ekubasa ndinonzi Apco Kaningoni. Aiwa, tinotenda nemashoko amati tadzidzawo pane zvamava muchitotaura ipapa. Regerai tiende kuna chaplain. Aiwa, regai tivapewo ice cream, musazopedza ice cream baba, tida kuipawo vamwe. Babawo zvemweya, zviri kutaura nani apa? Inini ndinonzi Noel Muzivi. Rebasa ndinonzi CO1 Muzivi, ndini station chaplain pano paGuruve Prison. Right. Imi ndimi mune basa rekushanda mweya yevanhu. Chokwadi pa. Family week yakakosherai zvakadii muchidimbu nekuda kwenguva yedu? Family week yakatikoshera zvakanyanya. Nenhau yekuti kuno vamwe vakabva kuno, vanobva kuno vatendeuka. Asi hama dzekunze dzikasaziva kuti vanhu ava vatendeuka, vagamuchira Kristu, vanogona kusvika kunzoko vasingatambiriki zvakanaka. So vari mukati munomo vakashanyirwa nehama dzavo, dzichinzwawo kuti no, hama yedu yatendeuka, hama yedu yafunga kurifoma, kuti idzokere munzira yekuteera Kristu, ichisiyana nemabasa akaipa kana kuti nezvimwewo zvavaita zvatinoti isusu kushoko raMwari zvisakarurama. Vanowana nguva yekunatsogara navo pasi, vachinzwa, vachikurukura navo, nesuwo futi tichivaudza kuti hama yedu iyi kunoku yava chisika chitsva. Saka vanogara vafanogamuchirwa kare vasati vabuda, zvokuzoti pavanozobuda kunzoko vanonzwa kuti aiwa, hama yedu iyi ine nzira yayakachuza kuti itevere. Uyezve kana vauya kunoku vane nguva zvakanaka yekugara navo, tichikurukura navo, nekuti vamwe vanenge vakatadzirana kane hama vari panzako. Vamwe vacho vakatoparira hama dzacho futi. Saka kana tiri kunoku vanenge vaane kugamuchira kwakanaka kuti hama yangu izva yatendeuka, ko kana agamuchirwa naKristu, ko iniwo
kunyange hangu akanditadzira aiwa regerai ndigamuchirewo kuti tagadzirisana zvakanaka. Saka chirongwa chakatinakira zvakanaka, uyezve nemachechi anenge achiuyawo achishumirana nesu pamwe chete pari paFamily Week ipapo. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.